Ndafika mkwasha wangu mnondave achitengesa nenyaya yekuti akatora mwana wangu akasvika upanguva yekuti vakaita zvekutizisana ndobva azotuma vanyaya vake kuti vaine tsvagirai kuna $50 vandobva vagara ndofunga zviri 5 months. Mukwasha akazosvika pakungoshayikwa akanga akugarawo kuHarare kusvika mwana azosunungurwa ndofunga iro gore neruna musi wa6 February ndopandakazonzwa kuti kune vainzi vakuda kuuya kumba anga ari Mukwasha nomukoma wake ndobva vasvikawo kuri kuseni ndobva vati tauyawo pano tikukumbirawo regero pane zvatakakutadzira ite zvarayo ndobva ndanzwisisa zvanzi zvino tiri kukumbirawo mhuri yedu tiende nayo tinogara tiri pamwe chete asi pane zvatakakutadzirai tachifunga kuti mukatipawo 2 months toya tikuripirai pane zvose zvatakakutadzirai ndovanati zvakanaka torai nayo mhuri imwe apa vangoti gare gare ndakashambidzika iro kushandira iro mwana ndiye akatanga kuuya kumba akati ndazi dzokera kuvabereki vako handichakwanisi kugara newe ndobva taita dzinenge 2 days iye Mukwasha ndobva atuma muzukuru wake akamuti enda unomudzara kuti handichakwanisi kugara nemwana wenyu pane zvose zvakaitika izvi ndiri kutaurawo kuti kana Mukwasha anechikutaura ataurwa pamberi pachief pane pfungwa dzake asi ndakanyoresa tizvara ndandichidawo madamages emwana wangu akatora haana chimwe chakaunga aitawo Mukwasha uya akauya akabvisa tsvagirai kuno ndobva agara nemukadzi ndobva ati echitorai akamborambana naye ndobva azodzoka achikunyengetedzai kuti pakushayika ndokutanga kutogara kuHarare then sitakazoita zvokutofonerwa zvekutora mwana akustabha asina chekoarodya mwana haana chokudya nevanhu vaigara nemwana mwana akanzi ari kurwara sinobva taona kuti muromo wake haapo mwana anosvika pakufa nenzara achinzi ane urwere hwaanahwo kutakura kwanga akaita chiregai tinzwe kwaari tiudzewo shamwari nenhau mwana wevanhu kuti uri kurongei kufunga kwenyu ndekwekuti you are special I don't know kwokuti unotora mwana wemunhu wofunga kuti ndofanirwa kushandisa mwana wemunhu woita kuHarare watiza mukadzi wadzoka ikoko waona kuti wakudzoka kuno kuti wane magariro akanaka wosvika wakunokolonaiza vatezvara kuti ndiri kukumbira mhuri yangu wotora mhuri yacho wodzokera nayo zvako zvabata futi wochingoti handichada kuchinya rudzi ikoko kwokuti wototumira muzukuru wako kuti enda unoudza baba wake kuti handichakuda kuna chivanhu chakadaro nditi mapoa tiudze nyaya yako yakamira sei yangu inoitika pandiri mudzimanga nemudzimai wangu yako yekutanga patatoona zvakanaka takagara zvakanaka kati ipakutozoresana naye mubatiro vaviri mudzimai wangu yambuzamba udze utete wangu maproblem zvacho anokwanisa kukazivisa yambuzamba udze amai wangu yakumboudzewo yokumba kwavo vana ndakaratidzwa vacho vari pakati apa kwambo yakambozamba kukazivisa ndikaona pasina chinji ndondazvikureketa pana ndakosevai vari vatikumbogara vari vegenaa pandakadzoka pandaita vandanokumbira regero sokutaura kwaita baba vangu ndaitokumbira regero ndakapuwa mudzimai wangu ndagara naye mudzimai wangu kutiza kwakaita uchienda kuHarare it's a problem menshena zvakutaura kuti problem yandakasangana nayo yakandituma kuti ndizodai apa ndizodai ndozvinoita kuti zvikubatsire mudare kwete kuti utitaure zvako zvisina basa zvaunofunga kuti kuno kwauna kuya kudhikika kwaunofunza kuti zvamune muchipanana kumisika ko muchipanana hugamba wofungudza kuti nekuno kunoku kwakasiyana naizvozvo problem yavo ndii dambudziko rangu ranosangana nazvo
kuti haandikerera haanizwisisa nyaya zhinji dzanotaura ndikamuudza anotaura zvake zvanokafuutsua but nyaya hombe anotinyokwakwandiwandiwaindiwana hiyo kubombo saka yandodinde pasi panenditereri iyi ndonyaya ndinadhinesana mudzimai wangu yavo ndonyaya hombe anonesana ana respect wandini kuti zvinhu zvizhinji anoti iwo kuti wana kuomba kuita kubombo kwavo icho chokwadi kuti hapasi dhemezvi saka ndinyakuti ndiende pasi pake muzvino kuenda pasi pake kokuti uri kuteere zvaunenge uchitaura iwewe haazviteereri saka iwe iye zvaanenge ataura ndozvaunzi unoteere zvinozitika zvizive sei ndizvo asikana inini ndichangogara vantu ndakaudza gazimai ndo zvandafunga ndikuperekedzei kumba kwavo ndokavaiperekedza vavasiya vachaura zvikanzi musare muchigara zvakanaka tasara pamba bata tikangogara 3 weeks wiki rechi4 ndaitoridza music mandikafoni ngotokurumidza dhokoko basi mwe makatodzamba kuda tatanga kugarisana kwakadzoka budai nemwana mudare uyo ambuya kana achiita so zvikandikunditira ndizi ndidzimire foni kati afoni todzima nyaya yabva yatokura tosvika pakutonzova kwakutanga kutonzova andikandanyarara mangwana makuseni aungasvika ndisosori patati nyaya yapera patiramba tichigara pamba pataigara muno muchemagasi patazotama pamba paipa patainonogara kukaguvi tichigara kukaguvi ndaishanda nababa Antoni musika taita zvekutengesa tese tiita zvekutengesa takazosvika panguva yekuti baba Antoni vanga vakuenda kunohodha kwaharare vasingati vachiti ndasvibirwa handikwanisa kubata bhazi rinotakura nendabishi ndoti hapana chakaipa zvikanzi kurara kumba kwabamina kati hapana chakaipa moita sei morara ikoko baba nyaya iripo ndeyekuti ava vati mukwasha andagumisira akati ndisori akazotidzosa mwana kuti handishadi so ndiyeko tiudzaititi kuti mudzimai wangu haanditereri handizipika anga kuti iye ndimuzvise zvaanotaura iyi panyaya iyi panyaya ingava yemupamberi nyanga nyaya yemutemo doro kachaadaiso iye anotaura neyako ndakasvika aandingozvozvidikira asi kuti uye mudzimai akati ndikwanozvivachira kuti uye mudzimai ndozvizvozvaazvadzo mave papi mave kupi saka mukadzi wako kana asingakuteereri unoita zii ndakatsvaga tete wangu pasina ana tete wandaaratidzosaka ndotete vake kuti ndokwanisa kuti vandakwanisa kundodza ndaikwanisa kudza mama wayo ndaikwanisa kudza mama weprogram kandakaona kuti amati kudza munhu ndakuendza mama wayo ndakakudza muzukuru wangu program yeku muzukuru wangu sana ndiyakadai yakadai muzukuru wangu yarako yarako ndikuvira utendizvo zvanenge angoseka wega ndakutaura nyaya kwadzo saka imamuteereri murume mazvati ari kurapira aiwa zvekuwasha ndaiwasha hapana chandanga ndisingaiti inyaya yekuti nababa Antoni vaindiona unga ndiri munhu vai kana vasina chinhu asi nguva yekuti vakuita zvemari vane vakuita zvevamwe vakadzi vasingandionese chinhu zvekuwasha zvekubika zvese daita hapana chandanga ndisingaiti vaane chino chezvo mari dzavo dzaunenge vazvitsvaga uchiwana kana vanonzozvinhu zvavo zvakuita sezvakubudirira vane vasingandionese chinhu vakundisiya ndega kumba vakubuda vachienda vachiita zvevamwe vakadzi vachitisiya vanhu mukadzi vanotsvaka nemari asi vanozvinai mukadzi vanotsvaka nemari ndozvavakuita
Wakutoti kwanza anifanyira Vinenge zvavo. Aisiyo nyaya iripo. Dai inzi ndo nyaya iripo. Ndasina kwanisa. asaka uri kumudai Mudzimai wangu nini kumuda kuba kunetsa zvinhu ndomuda asi nyaya hombe iripo. Wana ndina tete kuti ndakwanisa kuenda naye kuti ndogadzikana naye wana. tapo utori mukati kunoka ndoko kuna tete wako mukati kana wandori chii kunetsa Nyaya kunetsa ndo nyaya yekuti handina munhu kuti ndakwanisa kuenda naye kutaura mapolisi. unayo tavepo tatauri mune mamwe asikatauka kana muchita mazuru varipo kuseti ini manzwira ndikuita iwewe kana waita mari usiya mukadzi uyo auzomuona sechinhu wakuenda kuma girlfriend ndozviri kutaura mukadzi uyu Mwaka unibira. avanozvinowanika hatisaregeni unetsika nyayo tiri zvinhu tiripa Parizvo nini ine vana vangati ndainzopedza mwana weshe. saka tikuti isu uri pati ngadzidouya baba vatotaka kuziva vana uziva nguva yangu nguva chava chipo here chipa zvinhu kuti pati Handina kuzozisa shona. mukadzi uri kumudai Mukadzi ndomuda asi dambudziko iri ndinozitangira sobo ndakwanisa kana tasoga unoziva sezvinasozo tosatoritaura pano totovatsimura motoenda moya muchitudza dunhu chii chikuti pane zvanetsai tototaura but hatitauri zvausina kutudza tudzedu vari kunetsa pati ndopandataura kuti ini hatondirespect handioni semunhu ndinno anozodii nyawo papacho ngamutsiwe chaukutei unovatsura aiti vari kumboitei chikutsiupa panenge ine zvimwe padhuze pane madheza daapera pane nyaya yauya namamupande ndarasa mari yangu basa anokudzaatikauya tine pano ndarasa mari yangu basa ndaisei vane hukudza vada kupai anani maimupande avo katika mudarika vanhu vanoziva kuti mambo vari mudarika zvakanaka zvakautitira ratinotsera nyaya ndozorasika saka iwewe akadzi wakarwara ndovazvaita sei ndarwara ndadavhurasa mari yangu ndaisei south business ndakugara pamba paya ndakumuka kuenda kusika kune vamwe vakomana vatoti baba vantu ndasirapera ndakwanisa kupa mangoation vamusika 5 dollars ndinopinda gasi wecheti kufaro series avanopera nguva yakareba ndasenderwa message kanzi kutumira 5 dollars tinokwanei kuita basa kuchengeta basa rako uchiisa mari yakawanda kumahuri kanzi mahuri api andachengeta ndakupinda vafundira anokwanisa kududza mahuri acho ndaenda kumba ndasvika munhu akatsamwa ndakwanisa kutaura naye ndakwanisa kuzvibikira ndega ndikatoitirane chikafu ndega ndikatoziitira chikafu changu ndikabuda ndikatoaa ndanenge 3 days dzakatsamwisana ndisokwanisa kutaura naye aiwa pindura apa pane zvavari kutaura kutsamwa ndakanga ndakatsamwa nenyaya yekuti baba vanto vasingagoni kuzvitaurira vana baba ndosaka mugati vana tete unoona ndo makatsamwa vobva makwira topadifunga kudzira kuti ndadzoka kumba ndombodzora ndangariro ndiri zvinodiwa baba antoni ndovachikomukunzi mukudanane munhu akadai akadaishikanzi munhu upi pavatanga kuramba pandauya kumusika kwavanoshandira neno ndo panotoshandira ndibva taona muroora watete vangu ndibva ndamuudza kuti zvikuru zvakamira zvakadai baba antoni varumva kudana nemunhu akadai zvikanzi nemuroora wayo ndomuziva munhu wamuri kutaura uyu ndosimbovaona vari vese chivabvunzisiso kuti vanodanana here kana kuti kungorushamwari saka muroora uya uyu akabva angoenda anozozvuka nemhindurandiri ndibva ndazoenda kusika kwatete toshandisa mutauro
ndanovaudza kuti baba vane zvava kuita zvikanzi mirai tigoona kuti nyaya dzacho tinodzibata sei. Ndokwakabva tatarisa mutauni mamwe bvataudzwa kanowanika mai vemusikana aidana nababanda. Ndaenda pamusika pamai veva ndandavaudza zvandakavaudza zvikanzi imi mugota kudanana anoti mukomana wangu. But mireka isati mutongeswa makoni makaita zvekunzwa. Ndakaita zvekunzwa asi aitwa namazviziva sezvino munorudzivi ikadzi ndokatiudzai papa munhu amusimikira ndoba ndiri kuti zvimwe zvinhu ngazvipinde zvidi Mvura. kuti takakosha kuverenga ini mumurimi zvakawanda zvinogona kuitika pavanhu zviripo zvimwe zvinhu zvekuti haana hama zvinoona hama asi izvezvi ndomukadzi wavari kutogara naye munhu wachona. ndiye mukadzi waita maganda asi kudana naye Mai vangu varipo vakadairiswa foni yemukadzi iyeye. ndiona mukadzi Baitira kuti nyaya yechitu ndaenda kubasa anditi angatanga usina mameseji yewe wakanzi wakarwara ndakabisaaati iwe haugari mukadzi musandaite musiye ugare wega inoba kuindoba kuti munakwa ndichazvikuita kuba kuita naye kuti yechitu yaikutanga ikapera mameseji yaindakwanisa kumafodza amai wake amai wake akamwana atikumbira muye futi naye nenwati kubelotsiuro naamai wake amai wake yakwanisa kuti naamai wake wakwanisa kuti avazivata bati ina boneta achinyama because aikugara akakundimana kuti ungatuti une munhu ungauti unokasira naye nyaya yatakosana naye ndozvimwe zvazontingoti ndirigari mbedogara ndingoita tsvago akoti nditsvago ndinavo kumba kwefrenda nguva yekugara pane zvino ndagari mbogara ngo kana pane zvazvogarisiwa ndikazoenda nomusungomangata uyakuda kushaya hanzi unopesisa munhu washaya kana kutaura naye nyaya asi ureva nyaya chete Ndaitozama kutaura navo nyaya pavanenge vadzuka asi vaitochisiyana neni musataure neni chinhu hausiterera kana aiwa dzikaita nyaya ka dzinedzi nyaya dzongobatana mhosva kasi nyaya dzongoti pese pawasvika hazvisizvo murume haagari panhu panoti iyanga gari panemwezi haifaniri Anyway, kana iye auya kumba kwenyu baba havaziziva kuti uri kuneka amufadze mumpe zvaziva kuti inini kudzokera murume naisvika bati nemashoka vakazotaura pamusoro pangu vachituma munhu vachiudza vabereki vangu kuti dzokera umba kwenyu handisisina basa nehausi chinhu pamunhu hausi chinhu kwandiri apa munhu akatoita mugona kugara nemwe mukadzi anonzii saka hamuchadi amuchade here murume wangu kwete Pfungwa dzenyu Ndaro. nedzangu kana dzenyu ndisaurira mwana saurawa mwana kwenyu saurawa mai ndakagara panapa avo vamushuva kwenyere chikusana kwenyu ndakagara panapa muchaizvo ambosurwa namagodusa dzambe pasi saka naitomuisa uyo akaitaura naedzokugara kumba muchizunza musoro mama wakwenya aesa maya mambo inini nyaya iripo ndekuti mwana uyu aiuya kwandiri kusikana otaura nawo pamusoro pemwana zvaanga achitaura kuti murume akaita mari anobva aenda kune vamwe anaita mari sei inanzanza zvaanoita anoita zvekuhodha achitengesa Kuhodha chii? mabanana mota kunohodhiwa ari kuhodha chi magrapes maapple mabanana obva aita mari zvekutora mamukadzi inenge iri mari iyo saka akawana mari anowana anobva atoenda kugirlfriend akatotanga kuenda parari girlfriend akatonogara ikoko muripo tiripo ndokutorwa kwemwana ane pamuviri pane 5 months ndobva adzokafunga ndobva tagara ndobva adzoka futi baba ndokumbirawo mwana ndobva apiwa mwana saizvozvo apiwa mwana kudaro ane munhu waari kugara saka naye nhasi tiri papi
nhasi patiri tiri kutokumbira kuitwa kudai Aiwa, nevanhu vaviri. hatina mutongo unomanikidza mukadzi kuda murume wasingadi kana murume kuda mukadzi wasingadi. Isu chedu techigwisa kukuyananisa. Kana maramba ndimotudza kuti zvii zvamuri kudii zvamuri kuda. Isu toida zama tati tisoona tete titaure kuti naye michidai chidzokerai kumba na mukadzi ari kutoina ndichakwanisa. Saka tiri papi anzo tinoda kuti hamuchadi murume here kana musingadi murume todzokerai kuna baba totana baba. Nyaya patinoda kuti tisarasike pairi. Uyu mukomana uyu ndiye akatuma uyu kuti anoudza baba ava kuti handichada mwana wenyu, handiti mapo, handichada mwana wenyu. Saka uyo ndiye akaramba mukadzi achitumira uyo semuzukuru wake. Aiwa, mambo wangu ndokumbira uyu ngaataure zvanhu mashoko wakataura ndirikumba ndichitaenda kubasa. Wakatuma kuti kudii. Unotaura wakabatiza pasina soita meditation here. Ini ndakatumwa namuseko kunzi enda unovaudza kuti inini handichakwanisi nechikonzero kukwanisa kugara nemwana wenyu nechikonzero chekuti Saka baba vazosuka banje. Ukaramba mkazi mama. Ukaramba. Endi zvamuri kunzwa izvozvo mambo vakomana ava. Hapana 2 days. Uyarifonera mwana murume wake kuti porridge yapera. Zvikanzi papa vako ngavatenge porridge iroro nekuti vakaenda kunosungisa kudai kwasho. ndiri mudare sekupo vasvika ndavatumira nehwai aidiwa namai vasvika rese kuriponda pane hwai yakakumbirwa naamurozvi ndiri mumatare izvezvi ndiri mudare ndakakonzera sandina tikunda pachinhu chacho chakazoita wala taura mashoko akaipa kunati uzarira mukadzi akakuzarira mwana saka ndatingudzi hazvidi kurukuru 25 years anofanira kuvari raitoida takuda tambudzikuta then kana mati hamuchadanani unopanana kupura kana muchida kana musingadi asi baba vari kuda pfuma yangu makambaira list akakapiwa akapiwa list pakatuma vanyaya hachaendereri mberi baba sandangorohwa kawandisokuita zvikumira zvisina baba yaitokwadendusaka ndaya kubuda riri tibatsirwa munonza zvamuri kushuvira motiore tomupa ozotuta kuti andizosha tikuti vate zvaro vako usati sitinokuchacha unotiorere vakazonyanyawo tovataamanyanya akuradza mukwa vakata pashoma tonyara tutawa then mwana hauite kunyengetedzwa kuchengeta mwana iwo. Aiwa mwana ndokuti mwana hazvizokutokumbirwa saka munozounga manenge arikudaaaa nakuzvaonaiwo tichera tapedza dzodzokari magadziranitsenimo iyo ndezvoki imbi kana mazofunga kuramara munouya musi wacho
ubisa gubanini kumuri kula tumobile kana kuti shidachi bapana mune makufonera mnokona kugadzisa bora nona kuti samukadzi wako beke bili